Madoka chere mabuja tauya ano nhau dzomanhoko dzozwa ropfumba mwedzi uno wa Gumiguru. Nyasi tiri kunyepai mabi yangu kuti mukagoboya madhata nonguwa mugoende pa YouTube moringa yakanzi Community Podium TV yabudisa rimwe firimu rakanzi Of Elusive Healthcare, Education and Water. It's the story of Nkai. Izvi zvati hwadza mabi yangu nokuti mukuringa kwese taita nesuwo mabuja nhamo iyi ibodziyo kwai ipapa vari kureketa zvikoro zviri bekuwakiwa pabodzi pono zviri bewarairidzi zvokunkai pabodzi pono zvikiriniki zvese zvakaita manyamamire norongo kureketa kuno nomvura pokare wari kuiboyaba zvatinondoita kwedu kunyanya kunana chisambiroko nokumupata yakadzika kwese kunoramba kuchindoita zvokutambuhwa idi mabi yangu endai moringe muzvionere megani. Nyasi kuno rimwe vhidhiyo raburika amwe muChina ari kuda kuedza kudambura mabhaudhi ozvibata motika zvanga zvaisiwa nemapurisa okanzuru kuti areke kugodhidhiraivha motika yachei. Iye anga aribe kubhadhara mari dzaanofanira kuti abhadhare asi anga asiri kuda kuti arambe ari ipapo akutoita kutoida kudambura chaiko. Hino mabi yangu kuti dai murimi manga muri kuda kuzviita izvi mairaramisiwa chere kana kuti iye atoponesiwa nokuti muChina. Tanyepiwa manhoko yano kuti takudzwa ngadziore asungiwa nevamwe vairi. Hino kuti asungiwei paribe zvaburika nemapurisa. Ticharamba takaringa kuti vanenge varigoreketa kuti asungiwei. Jacobo Ngarivhume abenhuka pokare nonyaya dzache dzokuita kuti vanhu vade kuita zvokuratidzira. Agoreketa iye kuti zuva rochi15 mwedzi uno ari kuda kuti vanhu vaite zvokubatana kuti vaite zvokuratidzira. Ari kuti vanhu vareke kugotaikiwa nomukana wokuti vanhadzirise zvinhu zvinofanira kunhadzirika munyika. Hino mabi yangu kuti zvichakoneka chere kana kuti imi munozvionawo sei? Hino kuti mapurisa nemasoja achareka chere kukaisiwa kuita kunge humbudzi kwapakanura tukapoya. Hino mabi yangu ticharamba takaringa kuti zvinenge zvakaita sei. Wanoita zvokugaya zvinhu zvomunyika zvokudya woGrain Millers Association wari kunzi iwo wagopa kubato roZANU-PF matani 15 ohupfu pabodzi pono matani 3 omupunga pabodzi pono zvingwa zvinosvika zviuru 4 kuti woZANU-PF waite kuita musangano wavo kupera kumwedzi uno. Idi mabi yangu hino kuti zvichapera mushechere izvi tikuramba edu takandoringa izvo vari kuita zvinhu. Mwonzora wagodanidzira kuti zvirango zvoupfumi zvakaisiwa vanhu veZANU-PF zvibisiwe. Wagoti iwo zvirango zvoupfumi ndo zviri kuseenzesiwa neZANU-PF kuti irambe ichiita zvainoda saka zvinofanira kubisiwa kuti ireke kugoramba ichiita zvainoda. Ipapa tinoramba edu tichiringa nokutoti ZANU-PF kutadza kuita zvinhu zvinokudza nyika kutadza hayo asi inogona kuzviita kana ichida hayo kusatoda chaiko. Hino mabi yangu kuti munozvionawo sei? Kwaita mahwadzo aburika kwanyepiwa kuti kuna vanhu vanosvika 6 chaiwo wakagwarashiwa nobanga nomumwe womunhu wari pakereke. Kwai pokare vanhu vanenge vanga vari kuita zvokunamata zvowakabva wada kumunamatira dhimoni rikabva raenda kowapedza. Hino mabi yangu kuti zvisvinu chere izvi asi tahwadziwa fani. Bazi rehurumende rinoringa nozvo zvinoitika zvomagetsi nopeturu ragoreketa iro kuti paribe makambani ari kumanikidziwa kuti agotengese peturu nomari yomabhondi. Wagoti iwo makambani anobvumiwa kuti atengese nomari yokuAmerica hwi kutengesa nomabhondi asi zviri kutohwadza kuti vanhu vese munyika paribe ari kutambira mari yokuAmerica iyi zvekuti heno kuti peturu yacho inenge ichimbotengesiwa sei nomari yokuAmerica. Apa pokare vanhu vari kuboya mari yokuAmerica yekutenga peturu kumusika wehurumende saka unobva wasaya kuti zviri kunyatsotekaira sei. Iri mabi yangu aiwa apa tichapaita kuhwadza chaipo. Mahwadzo edu anoramba achindoingidziwa pese panoreketiwa zvovakomana venhabvu vomunyika. Idi takaita kuroyiwa chaiko. Nyasi chajiwa pokare chikwata chedu chevakomana venhabvu nochikwata choGhana nozvibodzwa 3 kuchibodzi. Zvatoita kuhwadza chaiko. Tabva taenda kuita kopeta muhwe wogurupu riri ratiri pabodzi po neSouth Africa neEthiopia. Heno mabi yangu kuti tichakuenda chere kukata gore rinoyari asi wazhinji wagoreketa kuti pachiribe chedu apa. Heno mabi yangu tiringe hedu dziri kuitika ipo pasirese.
kaino kambani yoPioneer Foods muSouth Africa wanhu waite kungwarira kuti zvokunwa zvoliquid fruit zvorudzi rwemahapuru pabodzi pono zveceres zvorudzi rwemahapuru zviri kuda kuti zvibenutsiwe. Kwai zvinhu zvivi zvakanhadziwa mumwedzi wachikumi chaiwo gore rino zvinofanira kuti zvibenutsiwe vanhu vava vagopiwa mari dzavo. Heno kuti nyika zhinji dzinosvika 25 dzakatambira zvinhu zvoceres zvichakona chere kuzvibenutsa vanhu vachigopiwa mari dzavo. Ticharamba takaringa. Bazi kuNamibia rinoringana zvokunadziwa kwomugwagwa kwai ragoti iro ruda kutopa waChina basa rokunadzira mugwagwa rinosvika mabhirioni emari yomuNamibia mana nochidimbu. Kwai wazhinji vari kutotsvomwa nazvo nokuti izvi vari kuda kuti wareka kuenda pamusika wokuti vanhu vese waite kuenzanisa kuti vari kuda kunadzira sei mugwagwa iyi. Idi zvakatooma. Nyasi kwai nyika yeLebanon yamboenda murima nyasi nokuda kwokuti gwenya ravo remagetsi rapererwa nomafuta opeturu. Idi zvakatooma izvi. Ndandoti ini dai watinyepa tawakaisira marasha akaita utachatacha kuzara kwedu uno pabodzi pono South Africa zvino marasha isu tino marasha akanyanyisa kuwanda zvokutoti tikutoita kusaya zvokuita nawo. Iyo South Africa yakundawo chikwata cheEthiopia chakatikunda nozvibodzwa 3 kwaChibodzi. Toramba tichiti makorokoto ndiwo wakaita kugara hunde yogurupu ratiri pabodzi pono Ghana neEthiopia iyi. Idi zvakatonakira wabi yedu. Tinoimba kuti zvichaita zvakanaka kwatiri norimwe zuva. Tiri ipapo zviri kwaNyasi. Aiwa tabweka ndini wenyu MhaNduwe WeNhau.